Matorera apo panazareth. Saka mukadzi anacho. Mukadzi anacho. Chicho. Newe unacho. Nini ndinacho. Iye anacho. Chese tinacho. But mwana wedu anogona kubuda asinacho. Pamusaka pema tablets. Okay. Zvinenge zvakwenda through counseling. Kana makuda kuita munhu. Tanodada chamunhu. Parasta. Ese. Fire. Respect. Desire. Mamona sasa ndio tishalisha pulila chao mamona. Tishalisha pulila. Tishalisha pulila. Tishalisha pulila ndio. Charlie Chaplin. Charlie Chaplin. Anita Nashe Charlie Chaplin. Anita Nashe Charlie Chaplin. Anita Nashe Charlie Chaplin. Anaimba. Chama dzokere kwa Dhadza. Dhadza. Awa Dhadza ita muchimpa break ari pakurwadziwa achisi. Aiwa, tida kuziya kanyaya yacho kuti kunze kupera. Chipa kuchema kurwadziwa. Ukazofirwa unoita sei? Aiwa. Saka zverunyoka izvitoita sei? Zverunyoka manje nenda kuraya mukadzi wangu runyoka haruite because nenda kuraya mukadzi wangu because vanorumwe vakubatanirana vanofa. Uya kambobuda maflats yaya. Vanofa vese manje kuti ndizoraya mukadzi wangu azviite. Pane mwana. Kuraya vese kotsvaka mumwe. Vakadzi vanonetsa kuti fanga wangu yeye anondigonera too good sex panyaya dzebonde ari good anondibata zvandoda anytime tongoita tonanza mukadzi anokuitira zvaunoda it's red that's true tonanzana kunanzana kucheko cheko Amangoramba asingakunanzo azvise tinonanzana saka muri kudanana ndokuti rudo vatu vamwe vanhu vekunze kwenyika vaziva kuti zviri kuitika muzimbabwe vataura havasi kuziziva manje saka imimi through that camera iyoyeni muchatombotransferwo nemaemail zvinhu zviri kutoitika muzimbabwe especially kana vanhu vachidanana especially kana vanhu vachidanana nanzvi kuvatengerawo Dhadza wavo Duncan arifana kutengerwawo Dhadza dia ane stress Duncan arifana kutengerwa Duncan ane stress apa plus akurwadziwa arikurwadziwa kwabati Dhadza dia angajamukira shamwari yabe ndainambokupa haki game racho aiwa Duncan arifana kutengerwa uya ndikupe haki Dhadza was it true story ka wainzwa hagi yacho ndainzwa zvokuti iyi hagi kai yakosha iyi yakosha ndekuengland ndekuengland yabva kuna mati rangu painda rina kuuya Anina ndikupopere manje. Ayo musamudaro Dhadza tiarurwadzi. Ita soft. Danzi riri kuuya Anozono kutengera. Arwadziwa still. ari kukutengera bebe Bayo panyama. Chirega kuchema. chirega kuchema shuwa takupombodza pia riri kuuya wataura zvabva pachi Amuna kwirwa chimoko chakaridzaza. Ana chingochichemerera. Waininge ataura ka. Yokuti asachamo wainira chena pachiridanda. Ipapo chawaina. Hanzi waininge ndi. kwa muri kuti kwemi Nozi etiona tanga magazi azi wine and go town. Nozi wine and go town ini is JV. Chigaya pari pabedix wine and go town. saka muri kuti hanzi awaina Ataura kaburi. asabuda mari Hey gaura abuda badata azi wine and go town. yo warwadza kuti chimoko chazowaina no arwadza kuti muri sex yet kwandisipo vanhu vari kuda kugadzirira nyaya yekuti ndirambe mukadzi vanoda kusisa maspice ndirambe mukadzi mupurisa anobva atora kachimoko asi mupurisa
iri game rangotambwa usina kuronga nzira plus munhu anga asikazive kuti anogara magame esanisi kutambwa usida kuibate yabva mumwe nomunhu ko huku yaende ko huku yaende vakunogadzira kamunhu varinogadzira munhu varinogadzira munhu saka akunogadzirwa vanofana kugadzirwa ka vanotaura saka achaita sei handizive upenyu hwake kuti uchaita sei watora maspems maspems ndotora unosvika chimoko charasa achirase ndinorasa ndonorasa ndinozvirasa zvimaspems maiwe asiri ako seuchirasa akusi kurasa ndinoagadzira saka vese makastoma arikugadzira ndese ndovagadzira ndese ndovagadzira vachazvarawo nevavo hamene kuti vanozozvara hamene zvavo ndokuti varegere hunhu ivo yokukecha-kecha don't kecha-kecha Special chimoko chavo. hama yako that's good saka nozvawakaunzira uyo havakana kugadzirwa pandikaunzira mukadzi wake ndozvaanoita ndati zvone kowe ava mukadzi wavo mukadzi wavo kumatapi vanawo vanayo kumatapi ndomuzita ndize ndikoziva kungomona saka wakamutora ikasangana naye mine kusimukomamusiyari wakamsiyawo ndatomsiya ipo panapa takagara panapa Thursday Thursday night kwakuruma nguva yo haisi nyaya yako mausiku saka wamuzive zita rake saraka ndimuzive ndikoziva kumuna akaita sei mutsvuku mupfupi ane mahips akakura anopfeka manengereni mabhoneti matrous mabutring sorry wondishura Kuna zvokida ndezvamunoda izvo toziva hatoziva hapana wanoyepa vakurwadzisa saru manje vakazorambana ita zvakaita because inini ndiri murume wechokwadi uncover the truth kuti umani ndikaurakidze business card inini ndiri gentleman handivanzi umunhu anongotaura chokwadi just chokwadi business card this is my business card security vetting fraud detection uncover the truth yes saka you just uncover kamasangano akafanana ka ndo zvaanoitawo futi atora chimoko chavo muri semufirindi kasaka chimoko chinoda vanhu iri mutown here office yes please saka muri ma-private detectors yes choita zvinhu zviri private zvinhu zvisingadezivikanwa zvikazivikanwa nesu mahwani ako saka kuhaya mari totaurirana panotipakamera totaurirana office ma-offices town saka wakuita uchita beta ungatitira 1 zvinobva zvaita ndiri kutengerana bebe wamuita sebebe bebe anobhebha hatanzi kubuda ukapedza anodaro handisi kuzoziva manje hazvipere ndiri kubuda nguva saka hanzi toita but apa uri kunyatsooneka kuti urwadziwa ndarwadziwa
Ndakuona ushatsada. Ngozi Zvinorwadza. Yeah? Zvinorwadza. Saonesha itanza kufonera time test story na kuri ndishaona. apa blazi wake ari panapa apa blazi wake ari Blazi panapa wacho mukoma wacho ari kuzinzwa. Ari kuzinzwa Blazi. saka unoda kuti blazi amutaurira Ndishaona. vataurirana vega pana apa ndichinzwa hanzi mataurirana ngoni Hazi zvotaurirana zvinhu. Mazotaurirana nemufesoyo. Nemupurisa. Ndikatakumbira regerero andikutengera 45 rand. Aisogea moiti. Peace offering. Andikutengera 45 rand. Fodya andikachitonduraya. ana kuuraya nefusha Saka ndikati munhu arira. Ndonodaidza one witness ba. Unyatsoona kuti shonana. My sister, adabvunza nyaya anangobvunza nyaya yechimoko chake tikaona unga ndi munhu muziva. Anogara. Ale. Manje ndaona munhu muziva anogara mumweni ari pamubhedha wangu. Ale? Mumareni mimi. Mare medu. What are bebe? Unina wangu. Man. Sorry, man, mshezi. Bebe. Na. Bebe na. koko Simon. Uya anogona kumu. Anonzani. iye ndiye ari kumuziva yawaona ndiyaona Anonzani. Staraka ndirize. Laughter. Anzi laughter. Mr. Laughter. Mwamtukusu akanaka. Pane 2 akadoko. Akanaka futi. Akanaka mutaura kuti munhu akanaka enda kashata. Aiwa. Aliziva mazitava pane Asi mimi saka Simon akanaka. imimi vakawanda vachikuda vanhu Akanaka. aiwa urikutaura taizani asi taizani Iye handizati anonditazana. Kwabva kwazoti umwe wacho anenge murefu mwakanyarara so handizati. iyeye murefu iyeye ane ruchiva nemunhu. Bebe bomba zero. Saka iwo wamuona achiita sei Ai ndamubuditsisa mumba. Ndamona akanga urara ndati munhu ngaabude. anga achiita sei angaita sei Angakarara. but aita sei nemukadzi mutu Hapana zvaita. komaspems awaona Ayo vanga vapedza dashishi maspems wawo nangarira. plastic pasipembe. Saka asvasvika ukatanga utsvaka kana kuti angangori pekuti unoona. Panogara ndopasi. Anogara ipapa Anochengetwa haraswa anoda sekuru wangu anoada. uri kuchekeresa vanhu iwewe. Sekuru wangu anoada. Ari kutombazana kuchekeresa vanhu. Sekuru wangu anoada. Dhadza dika. Yes, please. Uri kuchekeresa vanhu. Kabisira. Chekeresa vanhu kabisira. Saka unobva wauya nawo enda nawo Na sekuru wangu anova agadzira zvakaipa. Munhu anofira mari yake. Yes. Munhu ari kufira mari yake. alright uri kutaura kudaro uyu mukoma wacho nari kuko akafa wakasungwa kozi handiti uri kutaura mawitness ari. Akanga kamera iripo. Akangira mukadzi wangu ndo ari kufira. Asi kamera iri kutaura. Ana basa nekamera. Inini kamera handina kana basa nayo. munhu wese ari munharaunda ari kuziva Munhu nhau wese ari kuziya chokwadi. Hanzi ataura munhu wese munharaunda. Munhu wese munharaunda. Ndarwadziwa. Adi kuti akuripe. Angoripa just $15. Sarudzai wazvinzwawo ndemda faya wagaya wati manje wagaya wati Just mungakonditira 1 zvangu. Uyu ndiye mukoma wangu but problem yemukoma wangu akabuda paZBC anondipa enough greetings. Akakangamwa kugane munin'ina wasiya kuti. Abuda paZBC. Eh. Zvaridi futi.